Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Tadzoka zvakare ku area 7 kudanga mvura kwa Mutare uko kwatakambouya tingati kutanga kwa July mushure mekunge gogo vati ayo honaika ndaburitswa mumba mangu kana ndaburitswa pamba pangu pandakashanda ini murume wangu, asi ndazongona pakuuya vanhu vakuti ayo budai mumba isu tisu tatenga imba iyi. Sekutaura kwagogo vatraya nepese pavanogona, vaenda kumataredzi mhosva, vaenda kumaofisi kudeeds office, vaenda kumaloya, vaenda umbo, vaenda nekuarmy kwese kuko, asi hapana chiri kufamba. Kune vachangotibata, regai tidzokere kumashure zvishoma tinzwe pakatangira nyaya iyi, tione zvakare kuti pazuva ranhasi nyaya yedu yapapi. Gogo makati zvenyu? Tiripo kana makadiniwo? Muchingoripo panze? Tichingoripo panze ende hatisi kumbotarisira zviro kuchinja semamiriro zvakaita. Handiti? Sekutaura kwandaita gogo kuti vanhu vangade kuziva kuti ndiani akauya achiti budai pamba penyu tichidzokera kumashure zvishoma. Akauya achiti budai pamba ndi messenger istatisipo, asi messenger of court anonzi ndiye akauya achitaura kuti achitaura kuti budai mumba. Tapinda mutauni tiri kufambira nyaya idzodzidzi. Saka patakazodzoka takaona vanhu vava panze. Isu ndobva taita zviya zvekungoti matwanga titi budai pasina kana mapepa wasiya mapepa masvinu. Atonyatsa kuona kuti nyaya iri kunzi budai nekuti zvakadai. Regai tidi tivhure door plus tivhure gate. Inini ndaida mapiritsi, ndiri patient yeBP. Saka ndaida mapiritsi angu zvandangosiya zviri mumba, zvinhu zvese zvanga zvangoraswa panze ipapa. Saka patakapinda ndichida mapiritsi angu, wakabva uya nemapurisa, motikari mbiri dzemapurisa dzakabva padanga mvura apo. Wachitaura kuti mbuya pindai motikari mumapara mhosva. Ngei mapinda mugedhi, isusu tasiya tavhara gedhi redu weyona, asi but zvaitaridzika kuti wanga ine connection nemapurisa iwaya, hatina kunyatsa kuona zvaiitika zvacho. Hazvisi zvinhu zvekuti nyaya yanga iri yakanyatsa kujeka, nekuti iwo wacho hapana zvawakambotaura mapurisa wacho, waingoburitsa mapepasi awo nekungondisainisa zvinhu zvavo zvandanga ndisingaoni kuti zvakanyorwa kuti chii. Zvino munoziva mazuva ano unongosainiswa zvese zvese kana isiri mhosva yako unoisainiswa. Nekuti wanenge wasikadi kunyatsa kuratidza zvinhu zvacho kujeka kwazvo kuti mbuya madai pamusana pezvamaita, ndosaka tazokutakurai kuti tiuye nemi muone zvamaita zvacho, chinyorai kana kuti sainai apa. Ivo vanongoita zvekunongedzera kuti chisaina apa, ivo usikuzviona zvinhu zvacho zvakanyorwa zvacho kuti zvakazi mapepa wakafaira acho hauna kumboaona kuti akanzi chii. Ndozvawakandiitira izvozvo. Wapedza ubva wanditi mbuya nhasi muri kurara muno mustokisi, hamuendi bakumba. Mwana ndobva atonzi chienda kumba, iye musikana wangu. Mwana achibva auya kumba, achiuya kumba hamene kuti wakazofungei mukati mepfungwa dzavo, zvinhu zvandisandambosangana nazvo muupenyu. Ini ndanditori hanzvadzi yangu yaiitawo serious fraud kuchipurisa uku. Taitoziva kuti mutemo inokosha. Inini wacho ndakatomboshandawo muhurumende paparire Nyatwa apa semunhu mubatsiri wemuhospitari. Taitoziva kuti mutemo inonetsa. Chakandisiisa basa rangu iroro ndio nyaya yemurume wangu anga adzoka kuhondo. Ndosaka ndakasiya basa iroro, ndikadai by now ndatangawo kuchipenjenwa. Handina chinhu chandaimboti ndaiita mhosva yekuti ndikapare mhosva pano pandiri panapa. Ndiri munhu ndaitoziva nekurespectawo iwo mapurisa taitoakudzawo chaizvo. But mazuva ano tiri kuomerwa nekuti ndiwo wanenge vari kutotungamira zvinhu zviri kutiremera. Hazvisi kutirerukira ba, nekuti wanenge vari kutungamira zviro zvaunoona kuti zvinhu hazvisiri straight mukati meupenyu hwako. Iwo ubva waona zvinhu zvacho kwese kwaunoenda unenge uri kungoremerwa, zviri kuitwa zvacho hausi kuzvinzwisisa, kana kusainirwa pepa chairo uri kutotya, nekuti zvinenge zviripo zvacho unenge usi kuzvinzwisisa kana kuti zvinenge zvakanyorwa kuti. Wadaro saizvozvo wakabva wazonditi time kunze kwakuti ndofunga pane wamwe wacho wakazongoshandisawo zvavo kuti munoti age yambuya awa ingaitei. Wabva wazoti mbuya munogona kudzoka mangwana kuseni, chidzokerai kumba. Kwakutoti kumba kwakutowo ndingati kuma 6. Chidzokerai kumba, munozogona kudzoka mangwana kuseni moenda kukoti. Saka yatova nyaya yekuti ndinoendeswa kukoti nayo, ndototanga kuti first criminal case yangu yekuita ndaita izvo.
kwakubva ndadzokera kumba. Pandakauya kumba vana vakati madzoka, ndikati zvanzi munofuma kuya kuSeniseni. Ini ndobva ndati kuseni kwacho bva ndafumira kugadzirira kuenda ikoko. Bva ndaenda kupa mapurisa padanga mvura police station, ndo pazvaiitikira zvinhu izvi. Ndaenda kumapurisa previous day racho pakauya mukadzi ari kunyepa kuti ndakatenga umba mbavha huru iyi iri kuti ndakatenga umba iyi. Yakauya ichiti hanzi mai ava ndiwo wavhura gedhi repaumba pangu, umba ndakatenga. Chinondishamisa kuti anoti umba ndakatenga makore ayese atiri kungonetsana. Iye ari kuziva kuti nyaya iri kumakoti, nyaya isati yabvumidzwa kuti tinge ichitengeswa. Ina handina mapepa ndakaona akabvumidza kuti umba itengeswe iyoyi. Kungoshama kunzi umba yakatengwa. Saka ndo pandiri kuona pane umbavha wacho pane mukadzi uyu. Imbavha iri serious ende haisi kuitira inini ba. Ndofunga yakazviitira vanhu vakawanda wakaitira izvozvo zvekubira vanhu mudzimba. Ndio life yavo vanorarama navo. Ane gurupu rake raanofamba naro wanenge vari mumashure make imomo. Nekuti haangawambi nekunongozviitira inoti ndatenga umba. Kuramba ari kungondiita follow up kubvira ndichiri kukoti achingotera. Akati ndiri kuda umba. Ndiri kuda umba. Ndio yega here umba inotengeswa. Yaitengeswa mudanga mvura imomo. Akamirira umba ine vanhu vari kunetsana. Saka ini ndakabva ndangoona kuti chitsotsi chaari kutamba mukadzi uyu zvinhu zvaakatojaira kurarama mazviri. Ajaira kurarama mazviri mukadzi iyeye uyu ndokurarama kwake achitishungurudza kana tiri panguva yekuitirwa zvinhu zvedu zvenhaka. Nekuti nhaka dziri kurwadza idzi. Iwewe ndio unenge wakashanda nemurume wako uchigara nemurume wako. Uyu mukadzi aingozvigarirawo kuchiredzi ikoko, waizoonanawo ini handingateeri zvemunhu ari kuchiredzi nezvaari kuita kuchiredzi. Ini aindionerawo panapa. Akauyawo ndionerawo pano pamwe chete nemhuri yangu. Wana wangu wese ava ndakavabarira muno Mamutare. Wake iyeye ndewe kuchiredzi ikokoko. Hapana kana mwana akabarira muno Mamutare. Ane wana watatu waakabarira chiredzi. Ini ndine wangu wana first born yangu ndakaibara naye murume uyu asati aenda kuhondo. Ndabara first born yangu ukoti iye zvine zvaapo. Ndabara first born yangu nemurume uyu. Paakangodzoka kuhondo first thing yaakatanga kuita ndiye kuenda kotora mwana wake kumusha kwangu inini. Achibva atoti ndakudzika kotora mwana ndiwe nokudza mwana wangu ndega. Zveshuwa achibva angozviita mwana akatofundawo angogara muno mutauni. Aingogara muno Mamutare achigarawo nababa wacho inini ndiripo. Tindori naye achingokura ari ipapo mwana iyeye kusvikira azowanekwewo nguva dzayo mazuva acho akazowanekwa acho iwayo. Chinondinetsa ndechekuti waona zviri kudaro, aona zviri kudaro chiyoni mukadzi uyu akabva angoti mwana haanzi mwana haasi ipapa. Pandikati anondiudza kuti mwana haasi ipapo, murume wake anga asingamuoneri. Akadii kumutaurira kuti mwana haasi wako. Isusu takaonana asati aenda kuhondo. Iye akazoona murume akupinda kubva paitwa ceasefire. Ndo pakazosangana nemurume ndokutanga kuziyana naye. Ini ndakamuona asati tikatogara mamwe makore pasati pane mwana tichifambidzana semukomana nemusikana. Saka zvinhu zvacho zvinonetsa kuti andinzwisisa asi ndiri kutaura kuti murume ndini ndakatanga kudii kuita kuroorana naye. Iye akazotera mumashure. Saka mukadzi uyu ndiye ane nyaya dzese dziri kuitika idzi nemhuri yake. Kunetsa kwandiri kuita nezvese zviri kuitika zviri kungodzi kwaitika zvakadaiwo zvakasiyana siyana zviri kuitika zvacho. Inini ndiri kutoshaya kunzwisisa kuti vaizvitorepi. Pakafa murume ini ndakatora mapepasi kwakuendesa kuma-executors kunokurudzirwa kunzi endesai mapepasi kuma-executors. Ndasiya mapepasi inini kuma-executors nehama dzemurume. Takaenda nehama dzemurume, handina kuenda ndega. Zvese takanozvisiya ikoko nehama dzemurume. Tasiya nyamba iyo waitera nerweshure kuti waona kuti zviri kuitika nevamwe vanhu vaivazovabatsira kuvapa information. Kwausvika machinjiro wakaita nema-executors ema-Nikaland board. Ina handizoti wakazvifambisa sei, kuti wakazvichinja sei kuti zvizobve mune munhu akanga aendesa mapepa waakuzvipa mukadzi uyu. Nekuti ndo pazvakabva zvachinjwa zvinhu zvese zvabva zvachinjwa. Kwazoguma kwakubuda nyaya dzekunzi hadzi paita wiri racho hauna kunzwisisa kuti rakabva nekupi.
panogoita wiru sei munhu anga asiya basa anga retire kanga asiri kubasa anga asikachashandi saka wiri racho rabvepi apa akasiya wiri raakasiya iri wiri riri pano kwabva kwabudawo wiri rakabuda iro wakaburitsa risingazikanwi kuti rakabva nepi wachibva washanda newiri rawo iroro washanda newiri risingazikanwi kuti rakabva kupi inini ndandisati ndane ruzivo rwakakwana kuti zvinhu zvacho zvinoitwa sei kuzosvikira mwana akati musaititakure mapepasi tiende nawo kuarmy mwana akaenda nemapepasi kumasoja masoja akati isusu hatisi kunyasa kuzvinzwisisa kuti wiri racho rakabvepi kana soja rakanga rati munhu anga aretired hati isusu hasiri mumaoko medu tisina kuunza chatakaunza kutaura kuti hapana wills wachibva wangoburitsa wiri rawo iro risikazikanwi nanhasi wiri iroro harisi kuzikanwa kuti rakabvepi tazoti gare kwakazobuda mamwe mawiri akabuda akati akabuda ipapo mawiri iwayo abuda ari kubudira rimwe racho mwana akarionera pacivil court rimwe racho rakabuda kuhigh court rimwe racho rikabuda ku ikoti ipi aingoiswa pane nzvimbo dzakasiyana siyana mawiri iwayo mawiri iwayo achiiswa ikokoko isusu tiri kutarisira kuti tichaona iri hatakamboona riya nekuti tanga tiine nyaya naro ranga risiri straight kwandiri nekuti ndakanga ndaona zvandakanga ndaona kuti pepa iri harina kunyorwa information yemurume wangu yakakwana saka kuzoda kutoritsvaga kuritsvaga wiri iri haticharioni hakusisini taakutodhira nemamwe manyowana aripo atori neconfusion futi mawiri acho aripo atori nezviro zvisina kumira zvakanaka zvatinogona kunongedzera kuti apa nepapa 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 asi chekutaura zvakawanda hatina takaenda nawo kumawiri iwayo akaendeswa kuarmy svike army ikati mawiri aya isati aziya hatizivi nezvazvo izvo isusu hatiiti zvemawiri zvinoitwa namaster of the high court master of the high court wacho takamboda kuedza kuti tinzwisise kuti zvakamira sei hatina kuwana mhinduro yakakwana kuna master of the high court nekuti ndiwo aifanirwa kutotipa mhinduro yakakwana kuti wane ruzivo here naro kana kuti hawana isusu hatina kuwana mhinduro yakakwana kubva kuna master of the high court saka zvadaro saizvozvo zvinhu zvacho zvakaramba zvichingonetsa tasvika pazviri kunetsa kuti tiri kukoti kuhigh court high court iri kutitora kuti tipinde mukoti nyaya yacho haina kufamba zvakanaka yanga ine mafavors yanga ine saidhira inenge ichisapotwa iri imwemo vamaona kuti hapana zvatiri kuita tiri kupedza nguva yedu tikati bheta tichinje tipinde necriminal way pamwe wangaona kuti nyaya iri panapa yakamira zvakadai tichipinde nemapepers avo avari kushandisa nezvinhu zvavo zvese zvavari kushandisa toendesa nyaya kucriminal court saka pari zvino nyaya iri kucriminal court ndo kune zvese isita takamirira kuti pamwe nyaya ikaenda kucriminal court ichakurumidza kupera tochizoona kusimudza nyaya iyoyo ndofunga inini handinyatsozwisisa kuti nhaka dzacho dzinombofamba sei dzekuti unobvutirwa chinhu chawakashanda makore nemakore nemurume wako chotorwa chopiwa umwe mukadzi mapepers acho anongotorwa chihwande hapana chinhu chakajeka chekuti munoona kana kuti paitwa meeting yezvakati paitwa zvakati hapana patakambogara pasi sevanhu vanga kanga vachinge vari wemhuri imwe chete tichitaura wachitaura kuti zvakadai zvinhu waingoona zvinhu zviri kuflowa chete zviri in favor yemukadzi uyu imimi hapana chamuri kumbotariswa kana kuti muongororwe kunzi mune chii kana kuti makadii zvakafamba sei hapana zvinhu zvaingoflowa zviri kusaidi ikoko kwemukadzi wechiredzi handizoti umba yake yekuchiredzi akanga asiyirwa nemurume wake akapani kuti azodei kwamutare isusu wekwamutare takangokugarisika kana baba wangu akakugarisika kuti ndakusiyira ichi imba nemhuri saka handisi kuziva kuti ikoko yake yacho ada kuti izogarwe nani ina handidi zvinhu zvekumba kwake ndakashanda zvinhu zvangu nemunda wangu wandakatsvaga kuno kwaodzi wari kundishungurudza futi ndanzwa nekushungurudzwa kumunda ikokoko wanoita zvawanoda nguva nenguva wari panguva yavo yekuita zvinhu izvo zvese zvinhu wada kuti ndiwape iwo wari kundiudza kuti life yangu yese ndakashandira iwo wakagara hawozomirira kuita zvekundiitira zvekundibira zvichimbavha zvisina kana kuti vanhu munotaurirana hazvisiri zviro zviri straight zvese zvinhu zvavo hapana chakajeka zvekuti zvikaongororwa
zvikasvika pekuongororwa ivo vega vachazviona kuti hapana kana chakajeka, hapana kana chii. Vanhu vakatogadzira zvinhu zvavo, zvidhura zvavo zvavakagadzira zvavari kushandisa. Hurumende ichingozvigashira saizvozvo, wacho mumakotsi wacho vari kungozvigashirawo. Handizoti vari kuzvigashira sei, zvakamira sei zvinhu izvozvo. Ende zvinhu zvinenge zvichitoitirwa imo muno matinogara muno, zvizhinji zvacho unotoona kuti vanhu vanenge vari kutoshanda nemapepa iwaya, vachiita zvemapepa iwayo. Saka ndio chimiro chenyaya yacho, ndio patari ndaremerwa nekuti 30 years hakusi kutamba. Iwo wafirwa nemurume, ndio wakamuchengeta zvese kuti murume ari kurwara. Ami yaiziva inini ndine waindoona ndine matambudziko ndichienda nemurume. Patakatenga umba ndasirira ipapo. Patakatenga umba iyo ishi, murume wangu paakapiwa kamari kake kepensheni akati, Mai Catherine, ina handikwanisi kuti titange kuita chimwe chinhu ndisati ndatenga umba yangu kubhadhara umba iyi kukanzuru. Saka handei tinonzwa kukanzuru kuti wanoti kudii. Takasumuka saizvozvo pataenda kukanzuru, pamaoffices epakanzuru apa, patasvika kune murume anonzi Mr. Stole, anova ndiye anoita zvese izvozvo izvi. Kuti zvakazochinjwa mazita kuti wakazozviita sei, dependent as a wife paive nezita rangu inini, ndo raive ranga riripo. Kana judgment yakataura zvese wakazviona, wachizopedza mapepa angu achidisappear, mamwe ndisina kuzomboona kuti akaenda kupi, file book yangu handina kuzomboona kuti yakaitorwa ikaendeswepi. Akazviona zvese izvozvo, takazviona tiri pamwe chete. Akabvunza murume wangu akati, saka pari chine chimwe chinodikanwa here? Aiwa, uyu Storo wacho akati, pasisina, endai henyu kukanzuru. Takasimuka tikanoita zviro zvekukanzuru zvacho zvaindodikanwa. Tine nzvimbo mbiri dzatakasvika tikabhadhara zveimwe mari, tikabhadhara mari maidika kubhadhara mari pacho. Tapedza kubhadhara mari, wakachiti first day hatina kubudirira hedu kuti tipedzise zvatatichiita zvacho, nekuti mari yedu yakazenge yashota, yanga yakaramba kukwana pane zvatachida kuita. Ndobva wati alright, imi michiita kudai. Baba wakati aiwa, inini ndochizogadzirisa mangwana, ndo yandobva ndapedzisa, mochizonditaurira danho rinoteera. Zveshuwa mangwana acho takaenda tikanopedzisa mari dzedu. Tapedza kubhadhara mari idzodzo, wakatiudza kuti chienda ipapo paNicaland board ipapo, pama-executors, ndo patakatanga kuziva, ndo pandakatanga kuziva nzvimbo iyoyo. Zvikanzi chienda pama-Nicaland board of executors, ndo pane lawyer rinozoita kuti mugadzirirwe madhizi. Ndo patakazosunga, pataenda ipapo. Patasvika unoona hanzi Arnold Tsunga, muroyari anga riri ipapo. Tine mapepasi atabva nawo kanzura yadzauye kunoku. Zveshuwa kuti patawapa mapepasi acho, wachibva wati zvichatora 3 months kuti tigadzirise zvinhu zvenyu, madhidzi enyu abude. Kati aisa hatina basa kuti anotora nguva yakadiba. Baba ubva wati zvina basa kuti anotora, inini ndangoti ndaamurwere. Kana paine zvinenge zvichizoitika, vanouya iwa vachitarisa vachicheka. Zveshuwawo after 3 months wabva wangoti wangu wakadhimitwa kuEMA kuhospital yemasoja. Wakati chiendai mumbonocheka madhidzi aya, akanzi after 3 months anenge abuda. Ini ndobva ndasunga bva ndaenda kocheka madhidzi aya. Svike zvikanzi madhidzi enyu hapana, aya ari papa. Bva ndatopiwa madhidzi aya, bva ndatoenda kuwaratidza wandorimo. Tikati madhidzi aya apano, aya ataurwa aya matenda emocheka kuti ati apo here, madhidzi apo. Ndapiwa madhidzi aya. Ndobva watoona wakati alright, chidzikai nawo kumba. Tikauya nemadhidzi angu kunoku, takuziva kuti kumba iyi yaane madhidzi aisiri ekanzuru bai. Asi zvakandishamisa ndezvokuti wakazongoona vamwe vanhu vakutoti tisu waridzi wemba takatenga umba iyi. Wakaitenga chirudzi umba yacho. Ndozvo ndisinganzwisisi. And nyaya yacho yakafambiswa sei, estate yacho yakafambiswa sei kubvira patakapa weboard awo, ma-executors kusvikira patiri nhasi, nekuti ndiwo ari kutionesa nhamo weboard awo vanhu avo havana kumira mushe. Ndiwo nenyaya dzese idzodzi. Ini kana kamari kangasara mumaakaundi kemurume, handina kana mari yandakamboona, handina chandakazombopiwa. Motikari
matikari yanga iripo zvese wakatora. Hapana chakazombosara chaunoti ichi ndakazoti regai ndisirwo kana kuti regai zvakanzi zvese ndezvangu ndini mudye nhaka wiri riri pane. Nhasi tiri kuti mawiri enyu buritsai mawiri zvibude pachena tionewo tese tese. Iwo wacho kana kumakoti wacho waprove kuti mawiri chaiwo chaiwo ere. Hawasi kuda kuburitsa chinhu. Zvino togara sei? Isusu taneta kuramba tichidzingirirana nemvura neupenyu hwekuteerwa pese paunenge unenge uri nevanhu vari mumasure mako nyangwe uri papi kana papi pasikakodzeri kuti unenge uchifungira zvimwe zvinhu zvese zvaunoita mapepa aunoitirwa acho anenge asina kujeka. Izvozvo nditori nerimwe pepa ira ndiri kuita question mark nekuti ndakazoti musono ndikati inini handina death ndofanirwa kuva ndine death regai ndisunge ndinotore death rekutanga riya ndiyakabva atora rakabva ratorerwa uko ratakaendesera mapepa regai ndinotore rimwe death. Svikei padeath pandine question mark napo pandisi kuzwisisa wabva wanyora kuti 144 area 7 pamberi pacho wabva wanyora kuti unknown uyu ndakamudzokerera ndikati imi unknown wenyu akamirire chiko padeath ipapa ina handisi kuzvinzwisisa nditaurirei kuzosvikira mukadzi wacho akanga azviita atiti inonyorwa kunzi unknown nekuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvakawanzika ndikati chinoda kuwanzika chii kana yekutanga inga isina kuwanzika ichi chamamada kuwanza chinyi chamamuri kundihwandisira ipapo pamanyora kuti unknown nditori naro death racho zvokuti izvozvi ndikapedza kutaura nemi ndogona kuratidza death racho rawakanyora iro wakandipa last week handikareka ndatoitirwa zvinhu izvozvo kwaunyora kuti unknown ini ndanyinoni ndewechifuti zvasiyana neriya randakapiwa pekutanga rakatorwa newa wakangwarira wakati tisu takachengeta munhu ini ndirini ndakachengeta munhu zvese wabva watora zvese ndiwo wawaridzi wazvo ndiwo wanorespektwa ndiwo ane zvese asi ini ndini ndakashanda nemurume kusvikira pakurwara ndo patiri nhasi. Ndakanzwa kuti imba yanga yakaiswa kavhiti kuti isatengeswa. Zvechokwadi ndakutokanganwa nenyaya yekavhiti ndiyo nyaya hombeka iyoyo. Imba ndakanga ndakaisisa kavhiti pane hama yangu yakanga yanzwa mai wangu wairwara in fact ndo zvakaita kuti ndidaro mai wangu wairwara waigara mudora saka wachirwara kudaro waida futi attendance yangu zvikanzi ndimbowaperekedze pane pawaida kumbonorapiwa kuSouth zvikanzi ndimboende nawo kuSouth wambosvika unorapiwa zveshuwa ndobva ndapiwa advice yekunzi hanzi munoisisa umba kavhiti hapana zvainoita munongosinzi muine nyaya dzakadaro so munoisiya maisisa kavhiti zvechokwadi ndakamukira early in the morning musi wacho ndichienda kuHarare uko pandaenda pandanoisisa yoni kavhiti yangu laki papa ine munhu aindibatsira ikoko akandibatsira kuisisa kavhiti iyoyo. Ndasvika ndaona ipapo ndandichine new lawyer ainzi Mr. Mandizvidza ndiye ndakandanga naye ndakuita naye zveshuwa ndasvika ndagadzirirwa naye Mandizvidza wachanga changopedzawo chikoro agadzira yoni yake iyo kavhiti iyoyo zvese ndabatsirwa nevanhu vepamadhidzi pacho zvapera zvikanzi zvapera dhidzi yoni yenyu kavhiti yapo pawiwo payoni kani pamba chifamba kana muine karwendo kenyu famba yenyu makasununguka nekuti kavhiti yapo ndobva ndatoona zveshuwa zvinhu zvaitwa zvadii zvapera kuzobvapo kuti nditi pawakazoona kwaiswa kavhiti ivo vanhu ivava ndo wakaenda kunobvisa kavhiti iyoyo yakabva yabviswa wakabva waenda kunobvisa kavhiti yandakandaisa iyoyo kuti wakaibvisa sei kana kuti zvakafamba sei handizvizivi kuti wakaibvisa zvafamba sei chii chakaita kuti wabvise kavhiti wakabva waenda kobvisa kavhiti iyoyo kuda kuzoti nditi pano zvikanzi zviri kunze mumba haina kavhiti chirudzi iyo kavhiti yakanyatsa kuiswa nemapicture ende nyamwe wandakaita ndekuti foni yandakanga ndinayo ndakanga ndatumirwa foni yemunhu anga ine picture yekavhiti iyoyo handizoti foni iyo yakafamba sei yanga yafoni inenge yanga yamboita hayo maproblem handina kuzoona kuti yakaendepi akati ndiwo mune kavhiti imomo hapana chandandichinacho chekuti ndizoshowe kuti ndiratidze kuti kavhiti iyo ni umba yakanga yaiswa kavhiti
but dai zvichinzi zvinoda kana kuti chete munhu kuita witness mazuva ano haabvumi ba nekuti kuti chiuya undiitiro witness yachiziva kuti ndo muindastry make hazviiti yenya kundibatsira wacho kuti ikavhiti iite nekuti ikavhiti yakaitwa zviya zvekutotomhanya kuti pane urwere paita urwere. Ndainzwa musikana zvakare achiti akaenda kuami ikaramba kuti hazvewiri hatizvizive isu. Zvechokwadi kuami akaenda tsamba yavo akatonyora vanayo tsamba iriko kumapurisa wakatonyora tsamba yavo kuti isusu hatina ruzivo zvezvinhu zvemayona mawiru tototi munhu anoda kunyora wiru yake anonyora wiru yake isu toiasesa taasesa toona kuti yakamira sei tapedzawo nezvazvo takuona kuti inobvumidzwa kuti ichiende inoenda through master ndokuexplaina kwakaita kuti inozoenda futi kwamaster ndokunozonopedza nyaya kuti uyu masoja aunza mapepasi awo mawiru saka kwamaster hakuna hameno hakuna kubuda chiro isusu hatingati kwakabuda chiro kana kuti dai takati inarore kwamaster tingadai takawashowa hapana pepa rinoramba kuti risvike kumunhu pepa rese ratoitwa rashandwa rinosvika vekudhidzi ofisi vari kutochi vekudhidzi maerano neyoni kavhiti nemapepa emba kana kuti handi kwavakaenda vakanotora matitle deeds iko wakaenda kunotora wekudhidzi ofisi wekudhidzi inini maerano nekufamba kunoita musikano inini handisi kuziva kuti mazuva ano wanga wari kuti chii maerano nenyaya dzacho but iwo wekudhidzi ofisi wanhu wakanga watopedza dhiri ravo nevamwe wavo wanhu wakanga watopedza zvawakapedza zvawakaita isusu nyaya haisati yapera ukoti handiti kuisa kavhiti uku tatiri mumakotsi saka yaizobviswa sei kavhiti iyo tiri kumakotsi ndo panonetsa pacho zvinhu zvacho hazvisiri straight hapana kana chinhu wane chamunoti ichi chiri kunakidza kusvigashira ichi chiri kudai dai dai zvakandowamba ndichocho chekuti vanhu vanotamba nyaya dzavo vari underground wachitangana neiwo Manicaland Board of Executors ana executors eManicaland Board ndiyo ane zvese izvozvo ndo anoziva dhiri ravo nemafambiro avo enyaya yacho yese nekuti isusu hatina chatakambobhenefita chatakazomboona kubva kwavari wabva wangotamba nevanhu vavo kusvikira wapedza nyaya dzavo. Saka maburitsa umbo hwese hwamuri kutaurawo mahwisa papepa apa dare riri kuti chii? Dare ndiro takamirira katakazototi regai tisiye tipinde necriminal way timbotanga taenda kumakotsi zvino hapana hati adaidzwa hapana akazombodaidzwa hapana nyaya iri kuti chiuyai mapepasi enyu taanawo hakuna kwakandoti zii hatisi kuziva nzira yavo yavanoda kusorovha nayo nyaya yacho ndeyekuti vanhu vari kutotibira zviri pachena aidha vanhu vacho vamwe vacho vari private havazikanwi but pane vakuru vanenge vari kutamba nenyaya idzi vanenge vari mukati menyaya iyi nekuti hatinioni chinonetsa ka kungotaura kuti izvi zviri papa izvi ngazvakamira zvakadai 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 zvino kana nyaya isikabudi pachena kutaura kuti vanhu vanenge vachiziva kazviri kuitika pane mbavha dziripo dziri kuti umba yakaenderwa neumwe munhu kuhondo makore mangana ariko kuhondoku hondo iyoyo ndiyo yakamupa zvaanga ari izvozvo nyembe dzaanga anadzo kuami dzaibva pahondo iyo akanga aenderai mhuri yake ainayo achiziva kuti wana wangu vanoda pekusara vachigara nhasi wana wake wamastreet kids pamusana pevanhu vane mandyire vanoda kutora zvevamwe iwe zvavo wanazvo wobva waziva kuti hapana kwainomboenda banyaya tatokukuchira zvava zvedu munhu akaenda kuhondo shuwa kufambira izvozvo ndozvaakafambira kaizvo zveupenyu izvi toda kurwirira nyika yedu ione kusununguka tarwirira nyika yedu yasununguka nemhuri dzedu dzichafarawo dzichisunungukawo zvino kufara kwacho ndekupi? Hapana. Izvozvi nhasi mhuri dziri kunaiwa nemvura dai zvokuti dai ndakanga ndiri umwe mukadzi akanga akazvinetera kana ndisina kana nemwana akambobvuma kuerenga bhuku kubva pasina nechakamboitwa nekuti nemari yandakapiwawo hapana akabva watora yese nechitsotsi chawo ichocho hapana kana mari yandakapiwa ini kunzi zvatazotora mari dzenyu dzese tati kwaita wiri
oi mari mubatsirikano wokuwana hapana kunze kapensheni government pensheni kacho kaindouya ndo kaindotondiponesa tichigara ndiri muzvikwereti kukweretera vana umwe ari kuyunivhesiti umwe ari kuitawo zvaari kuita izvozvo saka hapana kwaunombotarisira kuti uchazowana rubatsiro dzinenge dziri nhamo chete avo vanhu vanokutorera bira vanenge vatoda kutosimudza mhuri dzavo mudzimba newe idzodzi vana marita makawawo imbavha huru havasi vanhu vekutamba navo ba akambouya here nyakutenga imba sinzi akasotanga kuya mazuva ekutanga achinyepera kuunza tunhu twake ito ainyepera kuunza iye zvinezvi aisa umwe murume waaisa anouya achindorara badzi nemuning'ino wake ainzi nemurume wemuning'ino wacho hameno izvozvi muning'ino wacho haachauyi asi murume wacho anouya asi murume anouya ndiye ane motikari inopinda pageta otorara hake zvine kamfoti umba yaasingazivi kuti yakabva kupi ndio zvamamuchitaura zvakuti dai taa tichigona uroyi wacho umba ine kamfoti yekuti umwe munhu akagarira kuhondo kugarira izvozvo adzoka kubva kuhondo kwacho ikoko ochiti vana vangu pamwe vachasara vachigarawo zviri nani kwakutorerwa umba yacho onyepa kuti takatenga umba saka andombokumhoresa achipinda iva anomhoresa haamhoresi haatauri nemunhu ndirendirodi saka kumhuri yezimbabwe yezvinezvi muri panze gogo kwakunaya chikumbiro chamungadewo kumhuri yezimbabwe ndechekuti chikumbiro chandingadai nini chikuru chandiri kutarisira chikuru chekutanga ndiri kuda umba yangu ndidzorerwa umba yangu nekuti yanga iri umba yangu yandakatanga mu85 nemurume wangu pana masoja mazhinji ane dzimba akapiwa dzimba muno hatisi tsitegama makazara masoja meso kungoita kuti kufa ndiko kuriko badzi asi dzewamwe vanhu hadzina unyanya unetsa hadzoba hadzina una iyi umba yashefu hameno masiya makuru mashefu ishi yatakatarisana naye ndiwo vanhu takagara nawo pekutanga but unotoona kuti hawaibati bai nekuti munhu wacho mupenyu hawapaendi baba hawapasviki nekuti ndivo mapresidential vacho kaiwaya hawapasviki baba dai vachida hapagari panotiyoni manhero aya kugaidwa panotouya munhu anogaidha but nekuti zvedu vanozviona zvakapusa wajegera chitsotsi chavo wachobva wachiburitsa anza wakajegera chitsotsi chavo wachobva waburitsa mhinduro dzavo oziva kuti hapana achazvimiririra baizvi apa wapaendi baba vanotoziva kuti hapasvikiki baba handiti ungapasvika kana hawambopasviki baba haiwa pakanaka gogo muri kuzvinzwa mhuri yezimbabwe gogo vaedza nepese pavanogona asi hapana mhinduro yavari kuona yakati tsvikiti kumatare edzimhosva vasvika nekusupreme court kwese nyaya yakadzokezerwa zvakare kuhigh court chabuda hapana kuami vakaenda mapepa vakapiwa umbowo sekutaura kwavari kuita vari kuti vanazvo asi hapana chabuda vati iye zvinezvi vakumbotora route yecriminal kuti vaone kuti zvinofamba sei nyaya iripo ndeyekuti mushakabvu anga aine madzimai maviri gogo vari muno vakatenga imba nemurume wavo 1985 murume akazoshaya ndokubva kwazobudawo mumwe mudzimai nekuchiredza kati imba ndeyangu uye ndinoita zvandinoda nayo ndokutengesa ndokupera mazuva pasina munhu asi kutaura kwavaita takunopedza chirongwa vanoti pane murume akuuya ipapo ari kupinda nemota akupinda akutozvitiwo ivo ndilandlord gogo kubva muna July kusvika muno muna November matiri vari kugara panze vanotobatsirwawo nemuvakidzani kuti vambotorawo mvura yekunwa mvura yekugeza uye nekuona kuti vabika sei kana paina anokwanisa kuvabatsira ngavabatsire matsangano emadzimai hapana chakabuda takamboedza nepesi patinogona patakashambadza nyaya yavo chinongotaurwa chete advice yekuti madi kuenda kwakati vaenda ikoko mari dzinotaurwa ikoko dzinoshura mari gogo havazvikwanisi havaende kubasa munhu akatoritayawo murume achiri mupenyu vakangogara pamba kana paine vanofunudza kuti aiva rega ndiendese tende hombe ndinopa gogo tibatei tendi isvike kwamutare kana paine zvimwe zvamunokwanisa kuita asi zvekuvati endai kwakati hapana kwavasina kuenda
asi rikaenda kutaura ndichiti hapana chakabuda. Tiri kuno kudanga mvura ku area 7 tinoti let's meet on another informative program. For now it's bye bye. Will makariona here kana kuriverenga? Inini will ndakariona rekutanga iri akashandisa racho ndakariona, asi harisisiro rataakuona mazuva. Rekutanga ramakaona right chii panyaya dzeproperty? Ndazomataura zvinhu zvatingati zvitatu: imba, Mazda nemunda. Pazvinhu zvitatu papa neuyu ramakaona rekutanga ramaitaura right chii? Ndofunga ndingangokwanisa kutsvaga riyo nepepa racho mozviverengerawo nekuzvionerawo. But onai kamai alright, tozoritsvaga moita sei mondiratidza. Asi alright, ngatitaurei 1-1. Pamba right chii wiu racho irova? Hapana kumbotaurwa zvekunzi zvangonzi ndiri kupa Eunice. Hameno kuti manyore ndiri kupa Eunice imba. Wana kumbotaura angangoti meno nena ndicharimembe kuti nditsanangure wiri racho notondinetsa, nekuti ndingatogona kuti ndakaribata kudai ndokuratidzai kuti apa tinyatsonzwa nezvazvo. Pane pandoda kuti ndinzwisise. Murume akaritaya, ndokubva matenga imba, ndokubva arwara, ndokubva ashaya. Handiti will rekutanga ramuri kutaura rakanyorwa papi apa? Will rekutanga racho raakatanga kuburitsa zvinhu zvacho izvi zvakangodai, saka ndikuti ndotoda riri pepa racho ndochikuratidza kuti zvanga zvakadai zviri isi kwandiri izvozvo, kwete kuti ndiite zvekutsanangurirai kuti zvakadai. Saka rake rechipiri tichitsvagirwa rekutanga rake rechipiri rakazoya richiti chii? Hazvina kumbonyanya kusiyana. Ndofunga pane anaro here sekutaura kwataita tiri kuno kudanga mvura kwaMutare, uko kuri kutaura nemhuri kuri kugara panze. Mane nguva yakareba zvakaita sei muchigara panze kuno? 3 weeks. Handiti maakunza kuna executor uyu mudzimai akauya nerake uyo, imi mukauya nerenyu uyo? Ina handina will, handina kumboburitsa will. Aya mawili akaunzwa nemunhu umwe chete ndio aakutera acho iwaya. Handiri kutaura kuti iye zvinezvi kwaane zvimwe zvakasiyana nezvatakamboona pekutanga, asi inini ndogona kupoinda kuti apa nepapa. Zvanga zvemamirira zvanga zvakaita. Okay. Eunice ndimi? Aiwa, ndiye iwe will. Ndiyo uyu? Bozi ndikona panapa kanzi I give and bequeath the whole of my estate, movable and immovable, whereas apa pane pakadzimika, to my wife Eunice Zvemisha. Saka muri kuti mimi will iri, alright, ngatiti rekutanga renyu ramamuitira kuti munaro rine zita renyu here riri kutaura kuti zvinhu zvangu zvese zvandiri kusiya ndokusiyira kumudzimai wangu Ningi? Inini hapana zita rangu, ndosaka ndiri kuti inini pawiru pacho inini hapana zita rangu, asi pane zvimwe zviripo zvandinonongedzera kuti zvanga zvakadai pawiru rekutanga. Ndofunga mukacheka mawiru handii muri kuaona, mukacheka mawiru mune zvizhinji zvamuchasangana nazvo. Toti pekutanga apa panga pasina chakanyorwa, chakadhindwa ipapo. Handiti muri kuzviona. Tobva ipapo touya pa4th number idzi ndakatoenda inini ndega kuKG6. Ndikati nditaurirewo maererano ne1st number idzi. Wakacheka wega kuKG6 wakataura kuti idzi number idzi
tiri kudziona uyu munhu tamuona, asi pane nyaya iripo nemunhu uyu hatikwanisi kukupai anything maererano nemunhu uyu wakati hatikwanisi kukupai anything nhoroondo yemunhu uyu nekuti hatina chatiri kuona. Ehe, handiti muri kuzviona, handiti iri muri kuriona iri zvinhu zvakazoitwa after munhu afa. Izvi zvandiri kutaura izvozvo kuti apa handiti muri kuriona rimwe racho harina chinhu chariinacho. Iri muri kuriona iri raane zvidhindo, handiti zvekunzi haikoti hatichaziviwo zvinhu zvacho kuti zvinenge zvichifambiswa sei. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandakazotanga kunota kuti apa iro rekutanga iro ranga rakatoda isu papa sina chiro baba. Kuzouya mawitness anga aripo apa, anga aripo apa, manje apa panga pasina Arnold Tsungo. Muri kuzviona, muri kuona iyo zvinezvi tiri kuuya pane iro riri tiri kuritarisa. Muri kuona apa hanzi ndiro zvazvakaita iro rekutanga iro riri. Apa pari kutaura kuti 35 January 19 hatichazivi kuti igore ripi, zvese zvanga zvisipo bezvi. Pane wiro rekutanga racho iroro zvanga zvisipo, pavasina kunyorwa chinhu baba. Apa hanzi appointment of executor invalid. Zviri kutaura kuti chi? Tozouya ipapa pasignature apa, nekuti inini ndichitongotarisawo maererano nezvangu zvandinenge ndichiona inini testate apa. Iye murume wangu iyeyo ndakatraya kucheka signature iri papa nesignature iri pangu pamarriage certificate rangu. Zvese izvozvo ndakatarisa ndikazviona. Tozouya hedu apa apa wakataura kuti Ngezi Barracks tone 01 day of April 1993. Saka apa ndifunge kuti rakanyorerwa kuNgezi Barracks toti kundiwo kwakanyorerwa. Pane nyaya mataura mune marriage certificate nemurume. But chapter diki 238. Okay, 238. Saka saka tabva ipapo tiri kufamba naro pepa irori. Handifungi kuti murume uyu anonzi zvemisha. Tinongotarisa zvinhu zvacho tichinge tichizviona. Murume uyu anonzi zvemisha. Dai ari yemuridzi ainyora zita rake, handifungi kuti ainyora achiti zvemusha. Ayo anonzi zvemisha. Zvemisha. Kozouya ipapa pawakati master of the high court ndiye ndinoda kuti azowa executor, but harina kubudira kwamaster of the high court. Handizivi kuti rakabudirepo zvangu, ndingaite nharo dzekuti zvakati asi kwamaster of the high court. Amen. Kozouya Kennedy Mwanyadzaureta apa tino understand vachishanda muarmy vanenge vaine maforce number avo avanoshandisa. Handifungi pane iro rakanyorwa zvemutemo iroro pepa ramakabata rine zvawakazoisa zvemutemo wachichinja kupa Arnold Tsunga, nokuti Arnold Tsunga ndoziva kuti ranga riri lawyer reManyikaland Board of Executors. Ndoko ndakamuzivirawo nenyaya yekutenga umba iyoizvi. Saka inini handinyatso kuzvinzwisisa. Iwiro rakanyorwa nemunhu mufi, mawiro ari kunzi akabuda akanyorwa nemufi. Rank number yake iyi handiti muri kuona force number yake iyi. Yakanzi chii? Pane mapapers ayo unawo here? Ndipo mamwe mapapers. Okay. Ndo asi ririmo. Ndofunga unosangana naro. Nokuti tikakupai kuti tiite zvokuti tifungidzire kuti zvanga zvakadai kana kuti zvanga zvakadai, ndofunga tinoiziva mutemo yemawiri nyangwe tisina kunyorawo zvedu mawiri acho. Takanyorerwawo hedu newakangwara, asi unenge wakungoona kuti pari pamataura kuti makaenda kukoti mukanzi garai kusvika mwana ane 18 years. Ndimajority takataura izvozvo. Pakafamba sei? Judgment. Ndinayo judgment yacho. Saka muti judgment yakati hongu garai pamba kusvika mwana ane 18 years. Mozobva. Kureva kuti mukadzi uyu angatopiwa imba based on the will ramuri kutaura.
sekutaura kwamuri kuita muchindiratidza zvamuri kundiratidza imimiwo High Court makazvinota here kana muchiudza Majesty kuti zvandiri kuona madiscrepancies ari pamawiri aya ndezvizvi nezvizvi? Izvi inini handina kuita ruzivo rwemawiri aya. Ndakangoatarisawo ndikarionawo ndikati pamwe ndozvaanenge akaita, asi ruzivo rwandakaita inini ndorwokuenda kuami chaiko chaiko. Ndakanofesana nayo ami ndakange ndakamborona ndisikuroda pepa racho ndachida kukuratidzai. Okay, regai ndingazongogona kuritsvaga nekuti ndichida kukuratidzai kuti force nhamba dzake munhu uyu idzi dzinenge dzakamira zvakadai. Ndachida kuti force number nekuti ndochingotsanangura hangu force number idzi handiri muri kuona apa akambonyora kunge anyora azopedza plus handwriting yacho achibva azobvisa. Ndikufunga uku kwese uku 782787 ndiyo yoni yawo force number yacho yeringi. But iye munhu mufi ari kunyora wiro asati ane matambudziko ekuti ari kurwara kana kuti ari kudini, handifungi kuti angatadze kuziya yoni yake bangu yekupedzisira iyi panapa. Aizonyora opedza odzima. Iwo achitaura kuti pawiro hapabvumidzwe kurabwa kudariso. Handifungi kuti aizotadza kunyora baba kuziya kuti nhamba yangu chaiyo chaiyo apa ndofanirwa kuisa ishi, nekuti nhamba yake chaiyo chaiyo ndoenda achida kukuratidzai ring number yacho anga ari iyi zvake. But handifungi kuti iye akatadza kuziva kuti ndanyora nhamba yangu iyi yakamira zvakati. Ndofunga pane zvizhinji zvatingamonga tione zvinhu zvacho apa. Iye mukadzi wacho rekutanga racho chaiyo I still remember akauya achiti married plus ndiri munhu 1, but ndakazoshama kuti paane 4 marital status yake akazonyora kuti akanga angozvifunga iye achigadzira pepa rake irori handizivi. Izvapo ndipo ndisikanyatsokuziya zvangu. Saka ndio zvimwe zvinhu zvandiri kutaura kuti handingati murume wangu akasiya wiruba apa panga pasina chakanyorwa. Handizivi kuti imimi munoona zvine meaning here. 35 January 1990 ameno hazvioneki, handizvioni. Appointment of executor invalid zvataura kuti chiini handizvizwi. Iyi nhamba ishi ami chaiyo chaiyo ndokutsanangurirai. Uyu munhu ndakatoenda ami chindiudza kuti munhu is now the late and munhu yaitombopenga ari pabasa. Ndiyo nhamba yawakakwanisa kundiexplainera chete. Izvi zvese izvi wakati izvi hatizvikwanisi. Wakaramba ami. Saka ndinochizogashirawo sei pepa rinenge rakadaro. Ndorigashira sei pepa risikugutsa kuti unyatsokuona kuti zveshuwa zviri kuenda kwakati. Muri kutarisa pepa iro makafanira bata irorero. Apa hapana kunyorwa chiro kapa. Handiti muri kuona. Tendererai futi naro kuseri tione kuti tingaone zvimwe here. Ungagashira here zvinhu zvakadaro izvozvo wozopedza kuti murume wangu akasiya mwiyo. Unozvigashira sei? And apo pana Arnold Tsunga ranga riri lawyer reManyikaland Board of Executors. Anga asingashandi kuami. Izvi zvakaitwa kuami izvi. Ungagashira here wilo rakadaro? Zvamuri kutaura ndikuzvinzwa nekunota zvamuri kutaura izvi. Ndiri kuti imi maona mukana wekuenda kumatare edzimhosva. Maizvireza here izvi mudare kuti onai apa neapa apa? Izvi ina handambopiwa mukana wekutaura mudare. Nekuti ndingati payakapinda pacivil court apa. Wepacivil court wakangoti nyaya yapera. Panapa tapedza. Tapa uyu Eunice sekutaurwa kwazvakaita kuti Eunice ane wiyo. Handiti inini nekufamba kwenguva sezvinhu zvandakakurumidzawo futi kugashira ndichifunga kuti zviri ndizvo chaizvo zviripo apa. Ndichizozvidiscover mumashure ndatogarisisa ndatomboti ndakatotarisa kuti asi wiri riya iri ndinozombotarisa kuti ndione kuti zvakamira sei. Ndipo ndakazoona kuti ndizvozvo zvine mubikirwa wakasiyana.
nekuti apa panga pakasina chakanyorwa baba, apa panga pasina chiripo baba, zvese izvozvo nzvimbo dzese idzo dzanzisina zvakanyorwa ba. Force number muchiziva kuti ndo lawyer ramakaenda kwekutanga pamaitenga dzimba, makazombokwanisa here kuenda kuna lawyer ye muchiti nditsanangurire zvepadeed nezviri pauwiwo apa? Anonditsunga ndinombomutsvaga ba, nekuti iri rakazotoridiswa manje ndofunga mheno nekufamba kwenguva. Handina kumbomutsvaga ine, anonditsunga kutozozivawo kuti ndo chimiro chacho. Iri rakazobudawo manje mheno, ndipo ndofunga zvakangobudira pamwe nekuti hazvina kusiyana. Ratakaita naro rachoro hapasisina. Nekuti ndichikurimemba ndichinobvunza force number iyi, masoja akairamba namba iyi, namba yawakabudisa ndiyo ibadzinyi, wachitototi munhu wacho akatofa. Saka izvozvo handichazivo. Saka vafa kudaro penjeni yaiva kunani? Penjeni pekutanga takangonzi tese tinobhenefita hafu. Tese tinobhenefita, asi mari yeveteran money ndofunga ndo mazuva ndakandambofambira mapepa acho. Ndafambira mapepasi, ndakanga ndaita mukana wekungoti handina kuipiwa kwenguva huru, ndakangoipiwa kwenguva diki izvozvo chibva zvatanga kunetsa izvozvo mapepa iwayaya, kuti ndizozive kuti yakagurwa here, yakaitwa se, handina kana kuzombozviona. Yakagurwa here, iri kuendepi, nekuti papayslip pangu chaipo pandino payslip yangu ndofunga yelast month ndiyo ndisina, previous hapana mari iri kumbouya yeveteran. Saka deed rakazoenda kupi? Deed rakanga ratorwa naEunice. Akaritora sei? Muri maigara naro? Akaritora through court judgment. Ndofunga judgment iri okay, pamakaenda kucivil court papa makanzi mimi garai kusvika mwana ane 18 years ndo pakabva atora deed. Atora deed rake. Ndipozivi kuti paakatora deed, nekuti tatichingonetsana kumakotsi, nyaya yanga isina kumbomira. Atora ake deed rake akangokontinue ake, ndo paazo kuti ndatengesa umba kuna Marita Makawi. Haana kumbomira ba achita ake zvinhu zvake. Handizivi kuti zvanga zvichifambawo sei, handina ruzivo nazvo, asi ndaingotiwo munhu semunhu ari kuziva kuti tiri kumakotsi achambomirirawo koti yedu yehaikoti. Kana tatadza haikoti tozoendawo kusupreme court kwacho zvaramba, ozomirirawo hake obva adi kana awina. Tochizongobvawo taizofambawo kubva ipapo kusvikira kumutemo kwacho kwakanzi kune mutemo, pane dzimwe nyaya dzinozondodarowo iko kumatare ikoko. Saka imi makazongoona messenger of court akuuya achiti ibvai panapa? Takazongoona messenger of court asvika ibva abuditsa zvinhu. Ndofunga ndinaro pane mamwe mapepa ndinawo. Tichida kukurekudza judgment. Hapana judgment. Takazongoona messenger of court asvika messenger of court first day akauya akabuditsa zvinhu. Tambobudawo hedu tatisipo. Tadzoka totoona zvinhu zvatowo panze, ko zvinhu zvabuditswa hanzi chii? Kanzi messenger of court adi auya akabuditsa zvinhu achibva atacha zvimwe zvinhu zvaakaatacha. Saka hanzi wakati isu haana kusiya mapepasi, haana pepa iri asiya pano. Kunze kwepepa 1 rakazofamba nemwana the following day achipinda naro mutauni achinoti ndoda kunzwa kutangira kuhaikoti kwacho, kuhaikoti, kucivil court nekuyoni kwacho, wese wakariramba vanhu vacho vekukoti iwawo. Wese wakati hatisi kuziva isu, hatisi kuziva kuti pepa iro rabhepi. Kwakubva handichazinyatsokuziva kuti akazorifambisa sei pepa iro rero, nekuti wese wakariramba.
saka takafunga kuti the following day tichazonzwa wakutaura reason yawakawirira kuti wazotore zvinhu nekuti sevanhu vaiziva kuti kesi yedu haisati yapera tiri kumakotsi. Saka zvadaro saizvozvo mwana akazoenda futi achibva ataurirwa kuti isati sikuziva kuti chawakauya kuzotorera zvinhu akatacha zvinhu hatizvisivi isu nekuti isusu tatiri kufunga kuti nyaya haisati yazikanwa kwairi kuenda. Wabva tatosiyawo zvakadaro, kubvira ipapo takangosiyawo zvakamira zvakadaro. Saka nyaya yapo inyaya yekuti ndine urombo nekuti inini hangu ndiri BP patient, ndiri murwere weBP. Ndakumbopota ndichiti nyaya yanyanya kutora nguva ichindinetsa. Saka pfungwa dzangu dzine nguva dzinomboti dzomboita kunga dziri kurivhesa ndakumbodistebeka mbijana. Saka zvadaro saizvozvo ndopa vakazoti the following day first day iroro day rawauya wachibvara iroro messenger of court inini ndinomwa mapiritsi. Saka pandakabva panapa ndandisati ndamwa mapiritsi ndikati mapiritsi angu ndinoda mapiritsi ini handisi kuchaona zvazvangobudiswa zvakangorongedzwa zvakadai zvakaita izvo kuti mapiritsi angu handisi kuaona ini ndikati ndizotaiswa papi pamwe kudai anodai agona usara ari mombomo. Regai nditoshingirira ndichingobvi mvura yoni racho kuti pasina nyaya nditi wari kuramba kuti isati sikuziva kuti mapepas aunzwa nani. Wakaramba mapepas awo iwe wepasive koti newekuyoni kwacho. Ndikati azvari kuti hatisi kuziva kuti mapepas aunzwa nani. Saka ndingarege kumwa mapiritsi angu here. Ndofunga dzanzatozuva rakutoda iso rakutodoka kudai. Ndatoti ndaupinda mumba ndonotora mapiritsi angu, pamwe ndinoaona pamwe wasiya ari pafloor, pamwe ndinoaona ari imomo. Saka pandakazongobvurawo gedhi racho, ndavhura gedhi riya kuti nditsvage mapiritsi iwayo, wachibva wakazouya following day ndandisisipo. Tatato day iroro wakabva watotuma mapurisa, pakauya motikari dzemapurisa 2 dzakauya panapa. Motikari dzemapurisa dziri kutoita kuvhundutsira kudai, makati mado vakadzi vangu mapurisa anga ari echikadzi, kozouya imwe 1 yakazouyawo inyaya wamwe shefu wari wega wari kudhiraivha, wakati chikwirai inei. Kati iya chinyi svikei zvikanzi makavhura gedhi, isusu takatavhara gedhi redu, marivhurirei. Saka zvamatoita maparamhosva isusu taakutokusungai, muri kutorara pano mangwana moenda kukoti. Ndikati aiwa hazvina kushata hazvoba kuti zvichingokwanisa kuti zvindisungise sungai henyu, hapana zvandinokwanisa kuti ndingakudziirirai. Ndobva ndatoti musikana wangu otonzi mwana wangu mudiki uyo otonzi chienda mai wako hasi kuenda. Ndikati bwana ndatosara hangu. Panguva dzandakazosara ipapa mheno wakazongotiwo asi zvaiitwa ipapa apa handina kuzvifarira nekuti padzimwe nguva isusu sevanhu vakuru tinosainiswa zvinhu zvatisingazivi banawo wanawo. Handina kuzvifarira zvakaita mapurisa acho, nokuti wakazobudisa mapepa awo awasina kundiratidza kuti pepa iri rakamira kuti zvakati rawakandipa rawakandisainisa racho handizivi kuti waindisainisa pachinyi pepa iroro. Ini ndakazozvifunga ndamumashure kuti ini ndasainiswa pepa riya asi handamboriona kuti ranga rakanyorwa kuti chii, nekuti uchasainiswa pepa rimwe rine zvariri kutaura risina kufanana nenyaya yacho yauri kusungirwa yacho. Kuzopedza wakati chidzokerai henyu kumba, mune shuwa here kuti mangwana munouya kukoti. Ndikati kana manditi ndiuye kukoti ndinotadza nei kuuya kukoti kana mutemo uri kunditi ndiuye kukoti. Ndipo pandakazodi vakazoti panichiendai kumba tosangana mangwana masvika panapa na7. Musi wacho ndakafuma kumuka inini ndichibva panapa chibva ndaenda ipapo. Ndaenda papolisi pacho. Ndaenda papolisi pacho takazosumuka iri chienda kukoti. Ndikati wataiswa seri kuya kunoiswa chii, kunoiswa wasungwa uko. Ndaiswa seri ikoko kunoiswa wasungwa. Ndakazongonzwa nyaya yacho yakunzi iri kupinda mukoti. Ndikati ini handina kunga ndaziva kuti nyaya iri kutopinda mukoti iri serious yekuti ndakavhura gedhi. Zvikadzi makatyora mutemo. Ndikati chekuita hapana, nekuti inini ndandototi nditsvagewo mapiritsi angu andandiri kuda
nekuti ndandisingakwanisi kurarama nekuti ndandisina kumwa mapirizi kuseni. Saka time yacho iyoyo ndio anda kutonzwa zvanda ndiri kunzwa paeri maererano nemwiri wangu. Zvikanzi saka toenda kukoti. Zveshuwa ndakaenda kukoti tikaswera takagara. Pakazonzi taakutakurwa ndofunga kuti dzangu manguva iko dzangu toenda kuma1 kuti tichipinde mukoti macho. Wakupinda mukoti muya kwangoti gare gare mami nekeso yanga irimo yakarebesesa. Kwatoti gare gare. Zvikanzi alright mozoya masikati. Kwakuzopinda mukese yacho. Kwabva wandibvunza mai makabvisa chinyi geti ki zviri kunze kwemutemo. Ndikati ina ndamboziva kuti zviri kunze kwemutemo nekuti chandaida mapirizi. Nekuti pane zviro zvese zvanga zvabudiswa kunze ina ndinoziva kuti zvakamira sei. Zvikanzi saka makaita zviri kunze kwemutemo munotogona kuti munopika. Asi kuti ndizive kuti ndinopika zvikanzi ndogona kuti mupike 3 months here. Saka suspension yenyu inanzi 3 years. Tokuisai pa suspension for 3 years. Ini zvakanaka. Ina handitauri zvakawanda nekuti ina handina kujaira zvekudhila nemapurisa. Zvekusungwa nechi muupenyu wangu ina handidi, handizvifariri, handizvisiyi. Saka ungarambe here kana mutemo wakuti tokupikisa todidini. Kuzopedza kwazoti tazosuspenda jaji wacho amena tazosuspenda 3 years. Tasuspenda munodzokera kumba. Kwabva wandiregedza. Iye zvino ndakutaura nemwanasikana wagogo vandanga ndichitaura navo vari kugarawo naye zvakare panze pano patiri. Vanzvanzi munganditaurawo muchidimbu kuti nyaya yemba iyi zvakafamba sei? Ini ndoda kutangira kunyanya pandine zvandinoziva zvenhoro ndeyekumashure handinyanyi kuda kutaura nezvazvo bhozi zvinhu zvakaitika ndisipo. Ini chandoziva ndechekuti pawakatanga kutaura nyayawo wachiti baba wakasiya vanyora will, tatati kurei. Baba wakasiya vanyora will rokuti mukadzi wechi2 mukadzi uyu tinongoziva kuti variko kuziyana hatiziyani ndocho even vana hatitoziyani ndochokwadi chiripo. Saka ndakatorawo will racho ndichida kuricheka kuti ndione kuti will racho rakambomira sei riri kunzi baba wakanyora chi will wachiti pfuma yawo yese ichapiwa mukadzi uyu. But inini pendakabata ndasina nharo dzewill because zvinhu zvendandisingazivi kana kunzwisa kuti zviri kubvepi zvichienda kupi. Chandakakwanisa kuita kungo raise question yekuti sei imimi makasiya muchitorerwa imba yenyu yamakafambira nekuda kwewill. Ndokutozoona kwawakaita kuti ndandakakanganisa zvinhu nekuti ivo vaitirwa zvawakaita. Ivo vanoti vakanga vasingachaiti fola boss vakanzi kana pane will imimi hamuna pamuchakwana pazvinhu izvi. Saka zvinhu zvakazongoitwa nemukadzi uyu akuita akuita zvinhu zvake. Saka ivo vakazongopiwawo judgment yavasi kutomboziva kuti iri kurewei bva vaichengeta. Asi papo ndakawanzwisa semunhu angasiyirwa vana vadiki taida kuenda kuchikoro takasiva tiri vana vadiki. Haizi mhosva yawo munhu anenge akadini akawandirwa. Saka ini ndaingorezwa maquestions kuti will rako force number iyi test mawitnesses aya pane 3 zvinhu zvairezwa naCommission of Oath sei zvisina madates. Takakwanisa kuti titange kuita appeal ndopatakatanga rwendo rwekuti titange kuda kugadzirisa nyaya yawo. Saka I remember many vakauya ne-eviction madays ekutanga. Vauya nayo isu tatatoita appeal kudhara. Taisa mapapers edu appeal. Mainini vakaramba kusevwa mapapers. Because mainini havatodini address yavo kana kuti muzive kuti inhamba chii kana kuti vanogara kupi hatina zvatinoziya. Saka ipapo vakabva vamboenda vachibva vatizipa vakanoti nyaya yadini yasimudzwa futi kwaMutare. Saka nyaya yasimudzwa futi kwaMutare pavakaenda mainini vakabva isakangopiwa advice sevanhu vanga vari kuzama kuda kufaita zvinhu kuti tinzwise kuti zviri kufamba sei kana kuti zviri kubva kupi. Tikanzi isai deed racho covet because mukaisa covet hakwanisi kuita sei kuitengesa. Isakabva tangotedzerawo zvakataurwa tikaisa covet. Taisa covet vanenge vakambotoya kuadvertisa zvikaramba zvinhu zvinenge zvaingonetsa kuti vatengese. Ndopawazobudisa a third person Marita Makau uyu akuti ini ndadini ndatenga. Marita uyu isusu hatirombomuzivi takangoona tonyora eviction. Ko munhu anogonyora eviction sei pano pacho asati ambosvika hatimuzivi tinetangoudzwa kuti kwatiri kuti kwaane mapepa adini asvika kuno. Tatora mapepa taendesa kune gweta rikati ndingapindura munhu ari kutenga chinhu chitori newarning uyu hatinei naye isusu tinopedzerana nekupi
newedu wetiri kudzingirirana naye. Saka tagara uyu Marita akatendesa paCivil Court. I remember ndakatouya madays acho. Ndauya tichienda paCivil Court, I remember magistrate aivepo achiadvisa kuti iwewe uri kuti ndakatenga chimboenda paside umbosiye ava vakadzi 2 vatange vanopedzerana because tatine court application yanga iri my court madays acho. Vatange vanopedzerana, then after ava vapedzerana iwe wozouya uchitaura zvauri kudini zvauri kutaura after outcome inenge yabuda kupi kuhigh court. Sa isusu takamira kuti toda kuenda kuhigh court, iye anomira nelawyer rake because zvinhu zvaasi kuita ari one atori nelawyer riri involved riri kuita zvinhu izvozvo. Saka pana 2021 ndopeta notice kuti pepa rekanzo raita sei rachinja, risisiri kuna zvemishara kunani kuna Makawi. Ndaenda paMutare City kovhunza kuti ko zviri kufamba sei papepa. Akati hanzi zvoni isati kwanisa kupa madocuments akashandiswa kuchinja, anongopiwa only police or only police or malawyer. Lawyer achibva ratonyora tsamba richikumbira madocuments akashandiswa pakudini pakuchinja imba. Mutare City akatinyima madocuments kusvika tazongotsvaga kuti tione tega kuti zvakafamba sei ende kudeeds office zvakadini zvakamira sei. Saka petiri kumirira apa isusu tirikungona zvinhu zvinyowani zvatiri kuona, asi tanga tisikakwanisi kutaura nezvazvo because zvakafanana newill rari mumaoko mavo vachingotaura kuti we have a will, tine zvakati. Saka isusu kuti tireize kuti will racho kana kuti rarisati rava mumaoko medu zviri official zvekuti tokwanisa kuti titaure nezvazvo. And mind you zvinhu izvi zviri kuitwa exactly zvinhu izvi zviri kuitwa titori nemeta iri kumirira kuhigh court kuti ipinde. Kuhigh court hasati apedza zvinhu izvi zviri kutoitwa paCivil Court, isusu tiri kumirira date rekuenda kuhigh court. Saka ndopetazo wachibva wabudisa masummary judgment avo paCivil Court tetingovhika pese petiri chetiri kuita kuvhika mapapers ekumacourts because pepa recourt ratouya hamuna option, munototi muite sei mupindure. Saka date rekuhigh court rakazobuda. Ini chandaiziva kuhigh court meta yaive between mama namainini wavari kunetsana nawo, asi ini handizivi. Takazongoona mukadzi uyu akusaitwa, ini handizivi kana paine procedure inoitwa yekuti azonge apo. Takazongoona apa paissue iyi atosaitwa pamapapers ari kuhigh court. Saka ivo musi waenda musi wa5 June ndo pakapinda nyaya yavo. Yapinda musi wa5 June Eunice uya haana kuuya mainini, kwakauya ushu nelawyer rake vari kuti tadini tatenga. So ivo vauya kuhigh court, ini hangu ndandisiko, ndo pawakanzi imimi meta yenyu because I remember when ndakamboenda 15 minutes meta yenyu mimi yakatopera. Handiti uyu ndiye ari kuti akatenga. Kogoti akatenga nemuromo sei, madocuments ake aripi, plus aisatombowa panyaya yedu, ari kukwana sei panyaya yedu. Saka ndakazongozonzwa kuti tiri kunzi tisaine mapapers. Ndikati musasaine anything, kana muri kunzi saine musasaine any document. Sei zvakadini zvakadaro. Ndo pakazongonzi judge akabva angoti kana musi kuda kusaina, it was past 7, vanhu vakagara kusvika muoffice kusvika kuma past 6 to 7. Kana musi kuda kusaina ini ndakudismissa meta yenyu because maramba udini kusaina. Ndo pakabva adismissa meta judge. Adismissa meta takangonzwa kuti tinokwanisa kuti tiite appeal. Saka isusu takabva tazama kuti tiise maappeal edu kuSupreme, but uku kwaidzoka tsamba dzichiti hatikwanisi kutambira chikumbiro chenyu because order isati yabuda. Ini ndakaita zvekutozotera order kuHarare musi wa30, kubva musi wa5 hakuna order yakabuda. Kudotrera kukumbira tsamba tichinyora kuna registrar of the high court hakuna order iri kuuya. Kusvika musi wa30 ndaita zvekutozokwira ndikasvika zvikanzi yakastemba musi wa24. Yastemba musi wa24 yakazoiswa mupoto here musi wa27. Isusu ndikazoitorawo musi wa30 but yange kuzotoreka musi wa1 because isusu reason ide kuti tiite appeal zveeviction zvanga zvisimbori before judge because meta yange iri before judge was between vakadzi 2 ava. Uyu wekuti atenge tanga tisombozivo nezvake. Saka ndichingotorawo pepa ava vachitora order vakabva vangoteka advantage. Ini hangu handisoti pepa ravakashanda naro nderipi because ndakangowana vasiya rekwa messenger of court. Saka ndakazama kuritsvaga kuti ndione kuti pepa ravari kushanda naro tikwanise kuripindura tigadzirise. Pepa racho harisi kuoneka, ivo vanongoti takakusevhai kudhara hatina kana any pepa ratiinaro. Saka isusu tirikungopusha, tiri kuzama kuti mapapers aite because kuSupreme tata kuita challenge yekuti tata 14 days dzedu dzakapfuura order isati yadini isati yabuda. Saka pa 14 days idzodzo teta kuti tangodotesa chikumbiro kuti titange kunzwiwa futi kuti tikwanise kuisa appeal because nyaya yacho haisi nyaya yekuti pari kutadza kuitwa mapapers kana kuti ine kutsikirirwa nemashortcuts erimwe side akawandisa
because even mukatarisa paishu yendinotaura yecovid, the way yakanocheka nayo ndakazonotsvaga ndikanoti kudeeds office vakazvifambisa sei, ndikaona the way yakaita nayo kuti haina kuliftwa. Patoriwo neimwe kesi yakatoitwa kwaMutare 2021 ndo COVID yaakatora abva achekawo padhidhi bva aisa kuti zvitonga yaita sei yaliftwa nekoti, iyo isinotomboliftwa isinoliftwa nekoti. Saka mareasons why zvinhu zvisina kuraiswa, zvinhu zviri kuitwa isusu tiri mukoti. Bozi pepa redu, isusu pepa redu riri mukoti handiti. Ava vari busy kuita, vanenge vari kufambira pasi vachiita zvavari kudini, zvavari kuita. Saka zvakafanana neissue yemawills aya. Takatozodiscover last copy muna March, ndopetazodiscover kuti macopies aya atova 3 handiti. Vazoatacha manje taakwanisa kushandisa will yare. Kutanga kuatacha kwaita last year November. Saka ndopetatanga kuti titaure nezvazvo because tasingakwanisi kutaura chinhu chisiri mumaoko medu chatisina kubata. Saka now that taanawo macopies acho, inyaya yakaitwa kudhara. Aya atova macopies manyowani ari kutogadzirwa akatoitwa snipping because zvinhu zvingori common pa old copy ndakaona inini yewill is force number iyoyo na testator then nema witness 3 aya ndo zvinhu zvavakangotora vakashandisa pane mawill aya. Mawill aya ari 3 akangofanana asi pane mafeatures ekuti iri rine watermark, iri harina watermark, iri rine iwo madates awana 35 January, iri harina commission of authors zvina madates. Panongori nezvinhu zvekuti kana iri copy rubva pane chinhu wani zvinofanira kungodini kufanana, kwete kuti zvinoita sei zvinosiyana. Saka isi tasikakwanisi kutaura nezvazvo because macopies anga asitoripo zvachose, zvinhu zvakutanga kutobuda izvezvi. Muri kuzvinzwira nyaya yaamai ava. Magweta vanoziva nezvemutemo, masangano anomirira kodzero dzemadzimai. Heyo nyaya mainzwa iri kutaurwa namai. Tiri kuno kwaMutare kudanga mvura. Avatotaura kuti vane 40 years vachigara pamba apa. Imba vakaitenga vachifambira pamwe chete nemurume wavo. Asi chinhu chavanoti chavakazonota pambira apa ndechekuti deed rakabuda rine zita remurume chete. Zvakadaro murume akanga ine mumwe musha, kuti akanga ine mumwe mhuri nemumwe mudzimai. Pakazoshaya murume mukadzi mumwe anonzi akazoya newill iro raitaura kuti imba ndeyako. Asi vari kuti mawill akatopedzera ave maviri, rimwe rinoratidza kuti harina kunyatsonyorwa kana kuti rakaita zvokufojerwa. Sekutaura kwandiri kuita, kana kuine nyanzvi dzinogona kuongorora manyorerwo anoitwa mawill, kana kuine masangano anomirira kodzero dzemadzimai, kana kuinewo magweta anokwanisa kumirira mhuri iyi kuti nyaya iyi ifambe neungwaru kana kuti zviro kwazvo pachitevedzwa mutemo, nhamba dzavo tinokupai movashanyira kuno kudanga mvura, mugara navo pasi monzwawo zvimwe zvavanogona kunge vasiya nekuvabvunza mumwe mibvunzo inoenderana nemutemo. Tiri kuno kudanga mvura. Ini Robert Tafumani ndinoti ngatisangane mune mamwe maprograms.